Alexio ungwe uya pamberi paChangamire Dotito utsanangure nyaya yako yekutora mudzimai wangu uye pane ukama. Uya pamberi paChangamire Dotito utsanangure nhau yako yekutora mudzimai wangu uye pane ukama. Maita sekretari effort dare ndokupanguva yekutsanangura nyaya yako pauratidza pamusoro imambo. Wakanga uri musi wa 27 December pandikashaya mukadzi wangu paakanditiza pamba. Ndichitsvaga mukadzi wangu ndikasvika pakunzwa kuti ari kumba kwavo asi ane murume uyu. Uyu muchinda akaenda kudande musi wa 31 December akadzika kunoku musi wa 2 January kunoti akaita 2 days ainge watambira kinyuye ikoko ane mukadzi wangu kwatezvara vangu ndobva adzoka. Ini pandikazotira nditsvaga mukadzi wangu ndamushandza atiza futi aenda andazotanga amuisa kuno. Musi wa 1 April ndandazwa neguwa rokuti mukadzi uya akudzoka kubva kuHarare. Musi wa 2 April kwakumanheru hanzvadzi yangu anova akarohwa nemwana wamupungai wangu apa ndo paakazonudza kuti aiwa muroora mubata umbamani matezvara vangu uya kuno inde ndandi kudhare kwachibondo. Ndotabva kudhare kwachibondo ava usiku ndo vakatiza vachibvoenda kudande uyu ndobva asvika kuzvipira kumberi kwaatezvara vangu kuti nditabatwa nemwana wenyu kusvika matezvara vangu ndobva atsiya mukadzi wangu ndobva adzoka kumba kwavo kunoko. Ii ndikazotera weikoko nababa ndikasvika zvichokwadi vakasvika vakapupura vakati zvichokwadi tikaona chisvika panapa munhu wachitika munosvika akasvika pano. Iye mukadzi akasvika akati zvichokwadi because pavakabatiwa ari kumba kwavo vakapupura vakati ndiwo mukadzi wandida kuroora. Iye mukadzi akati ndada kuroorwa nemurume iye. Saka pavakasvika kuenda uko tikangotiwa tikatenda kozadzisa mutemo kuti vasvika here plus zvavataurira kuti vada kuroorana. Iye atosvika mushamatezvara kudhara ndovati asvika kusva ndobva wabvuma akati shuwa akasvika ndovati adzoka ndovati vasiyeko usaioni ndovati asiyako kusaka ndo nyaya yangu mama yakatora mukadzi wangu. nanzwa ndakateerera krem handika ukama wenyu wakamira sekududze ndamukurungai zvakanaka tazvinzwa baba murume mwana wao ndakaroora hanzvadzi yangu tazvinzwa. Alexio bvumirana nokusabvumirana nemashoko ano nguva ndeyako tauratidze mashoko ese akutaurwa hapana chandoziva. munoziva zvipi? Hapana kachandoziva. makorokota nyaya iyi zizere vambokukura kuti pane akabata kanzvadzi yavo kupira kana sabu hanzvadzi yenyu iri kweri angaita ari kuuya nomuroora kosapo sabu kwavo haana kuuya but ndiye akatozotaura nyaya yachina iyoyo. sapo wawana kuya anovanozana nawe saka kuva kuti hauna munhu wauinaye pari zvino ari munhu anokwanisa kudisana naye apana apa hamuna Madzimai nyasha. amene kuti ari kupi naye saka nyaya yako uremu hwaene tingaubate sei azvina kuipa chinoita kuti tibate uremu hwaene orit nyaya yacho mungandibvumisa ndite foni yangu on murume uyu angarambe zvake namai nasekuru wakaenda nawo kwani wakachitaura kuti takaenda kwanani kwatezvara waenda nani ndibaba vatoti vadzika mudotito kusvika pano. imimi ava ndiani venyu hanzvadzi yangu ko ava ndatezvara vangu ndatezvara venyu imbotitsanangurirai tanzwa kuti ndimi mune umbo uri maringe naatezvara venyu pamusoro pemuroora wenyu akabatwa naatezvara pamusoro idare nyaya iyi yakaitika musi wa 3 mwedzi watabvo 3 April. Nyaya yakaitika ndeyekuti ini ndandisipo pamba saka ndasvikawo pamba ndobva ndanzwa nemuroora wangu mukadzi wemwana wangu ini zvikanzi mama mumba masekuru umo mune mukadzi arimo ndaenda nabamunini kamwana kangu kadiki pane mukadzi adzinga uyu mwana mumba imomo yetu buda panze saka ndazonzwa mukadzi uyo achitaura mupi mumba imomo asi mukadzi yeyo
kubva makuseni pandaenda ikupenda muenda ikokuya ina anombobvira ndapinda murambidzo kupinda mumba imomo vanochaja mafoni kwasekuru saka nemukadzi akavharirwa umba kwasekuru asi anombobvira abuda panze andati aho mukadzi wacho ndiwekupi zvikanzi aina ndimuzive sezvo ndiri muyenzi ndamboedza kumutibudaika panze tionane ninditoriwo muyenzi mukadzi yeye aramba kubuda naichingotaura naye iye ari mumba ini ndiri panze ndati aho oraiti saka akumanheru indikangotova sezvatezvara vangu havana ichi havana mukadzi akumanheru ndovana muti muroora iwe chibika sadza muroora wendonopa gogo sezvo watiwo kuna gogo uko wendonopa gogo sadza saka muroora wendobva abika sadza riye ndobva apakura sadza ndobva aenda naro kwagogo asvika ndobva ati gogo imimi chero nyangwe musingade kubuda chitambirenyu sadza nepawindo muidye sezvo maswera makarara maswera muri mumba munokuvara nenzara saka gogo yese munhu angaonawo kuti kwakwaduka ndopa vakabva vabuda gogo vaivai ndobva vatambira sadza vatambira sadza ndopa vakati aini ndoda kumhanya kusoo kumashopu ndiri kudzoka manje manje ata muroora wendobva tauraiti gogo svikani sadza waita basa ndodzoka ndichidya ndobva vaisa sadza mumba saka muroora akabva vaya kumba ndati wavapa here gogo svikanzi ndavapa svikanzi apa vabuda gogo vaita sei vati vari kuenda kusoo ndati aho oraiti saka inini nandakutoendawo kwandaenda nekurodhi kwekweyo ndakabva ndasangana naye mukadzi wewe muroora wangu weyo tikabva tasangana parodhi inobva pamba patezvara vangu ini ndichibvawo kumba kwangu nokuti tiri panext door ndikabva ndasangana naye ipapo saka ndasangana naye ndikabva ndamuti makadi henyu mukadzi weyo ndobva nditi ndiri pangu makadiwo ndati iwe iwo kuti ndiri pangu makadiwo kuchinjira voice ininiweyo kuti handisi kukuziva saka ini handamuziva nestructure yake chinyangwe kwapapa ri pari mazina ndatomuziva ndopa ndakabva ndaenda vanamubata ruoko kudai vanamutiwo wamakeila uri kutsvage kuno tsaramba kanyarara mandata makeila taura ndokurova ndobva aramba kanyarara vandatokapusa ndobva ndamudhonza bva ndaenda naye kumba kwangu sezvo padhuze nepadhuze ndaenda naye kumba kwangu vandasvika vandamuvharira muspe bva ndashedza vanhu vandamuti ndipe foni yako because foni iyoyo ukanditiza ndokunosara ndakabata foni ndipe foni iyo vandipa foni vandapa mwana wangu tisa mubhedhu ndipo ndikabva ndadedza vanhu vemaraini ndikati wewo muonewo zvandoitwa nechi nemuroora wangu vanhu ndobva vauya ndipo ndikakumbirawo mumwe wanga ari papo foni nemari vandafonera baba wedu isusu amhari asakumari ndipo ndavafonera muroora wenyu ni ndamuona kuno izvozvi zvonzi ikoko ingawani kuno kakataura kuti ndikuenda kumusha wani kudandi ndati manje ndamuona kunoko ndonyaya iripo ndobva ti chimuchengeta toya ikoko mangwana ndati maina handikwanisa kumuchengeta ndomuchengeta sei vanhu vanga vari ipapo kusanganisirwa nevamwe vatezvara vangu ngoti imimi chimusiyai sezvo uye ari kutaura kuti ini ndatoonoroorwa inini handisingazviziva kuti ava ndatezvara venyu inini handatoonoroorwa ndikutodanana navo zvokuti ndatoonoroorwa navo zvokuti izvi ndatezvara venyu ndatozviziva ipapo saka chimurega yaende sezvo mimi mamutorera foni chimurega yaende ikokuya mangwana ana baba vanyu vakauya nyaya yozotaura shuwa ndopa ndakamurega ndobva aenda vandasara ndine foni inini ndobva ndamurega ndobva aenda saka mangwana makuseni ndopa ndakazoona pamba paya hapana munhu baba vangu avo pavakazouya nabudu vangu avo vakazowana pasisina munhu indobva ndangoaratidza foni vandati foni ndiyo iyi yandakasara ndakaita sei ndakabata ndiwo mazira andiri kuita nyaya ngatikufunze wanzwa here zvataurika ichova wakochiti chii handizviziva chiti chipindura manje handine chandopindura handine chandomboziva paakabatiwa angari kupi ndakamubata parodhi saka ndamubata parodhi ini ndada kumurova ndichiti ndoda kukurova uri kubva kupi noti iye parodhi andakamubatira paya ndopa ndakabva ndatiwo uri kubva kupi ndada kumurova ndopakati tete musandirove mire nditaure chokwadi iye ndiye akazenga akutaura chokwadi nekuti ndanda kumuchisidzira chete kuti ndoda kukurova ndopakazotaura chokwadi tiri papo ndakazofonera bhudhi vangu inini ndobva ndavati bhudhi ndabata mudzimai wenyu kunoko ndobva timupei foni vandavapa foni vataura naye shuwa here amakela zvikanzi inini handichakuda ndakutoda iyeyu chindobva totanga kupurafurana nemurume wake
ndobva ndazo ava baba vedu manje amari vai ndobva ndavapa ndobva vati futi pai muroora wangu foni kana muchitishuwa mane chokwadi kuti mamubata mupei foni ndobva ndamupa foni ndobva totaura nani natezvara vake shuwa baba ndabatiwa naatete ndabatiwa shu zvikanzi saka takauya mangwana ikoko ndokuwana here muroora zvikanzi munondiwana ndiripo asi pavakazoya nyaya yakabva ita sokunge inini ndachinyepa nokuti iye akazowanika asipo abuda aenda ufanga akabuda usiku here kuti akamukira kuti akaita sei asi ndakazosara ndakabata foni takaitibvunze zvakare inini ava munovaziva sani kwamuri saka tokuudza kuti zvavataura handikunazinza nziri dzadzichinzora zvinonzanzi zvinoshahimedzowesosadza ndanzwaka sadza ukangotora mupuretu mukana murima upotse muromo wanzwaka isisati soda kupedzerwa nguva ndinoona nhavaidinishira aiwa ndambodzwa mai vanhu vari kutaura kuna baba munini vanova mukoma wahwa vanoziva nyaya ndizvo amai pamakashedza vanhu pakai vanhu vakawanda kusanganisira hama dzake pakaita here vaviri vatatu vamungati panga pana nhingi nanhingi zvida kuti umbo hunyatsobatika kuva varipo vanga varipo ini ndakadedza tezvara vangu vakuru vakoma vavo nevakadzi vavo amwe nevangu nevana nevamwe wana bamunini nevamwe vemuvhileji ava handinotoziva nekuda kuti panguva yona ndakatobatikana handa kutocherechedza kuti vamwe vacho ndanani but imba yakatozara panguva yacho iyo aita nichangamire tichidarikawo tichitenderera mudunhu menyu nyaya yaitika mangwana acho tikadarikawo nepamba pamaya nekuti mama kutonga kunoko aine zvipereto zvanga asati abhadhara akataura nemuromo wake tikanyara ambuya vangu zvechokwadi takavaona vari mumbomu vabatwa naadzimaya maitei tichida pano kwamupati vaita kumbonzwa ainzwa nyaya sekretari hapana singakoofisi kwako here vakakora ndosaka muchiona tichimbotanga tati muikweshe tikazvipedza zvisoro pesira mumasekretari achira kutonga yega mushini wozoita kunge isisi kutonga nyaya dzataita sei dzataziva sechitarisina kuti kuya kwamaita sezvakaita mudhara zvipindura ndizvipindu ihungwe zvakaita sava hungwa techitarisina kuti kana mune humbo hune nyaya yenyu kungo mutichangamire ndiri kuti tenda pane dzimwe saka tikazinge takuti takupedzerwa nguva nopamunozorambeta kuchangamire uyu akazoti zvisingafana kudaro ndimazvona izvo zvitogona kudaidza vanhu vatatu vari kumba kwasiri mudare muno vanototaura kuti nyaya iye avo ivavo vahungu vacho vaarexia vakati kudii nezvayo ndimazvona saka tetisingadi vatisvika ipapo ino pakupure vega kuti achangamire ndakakamisa pakati ndakatongasa pakati zvobva zvapera kozi kana nyaya yekuti tizive kuti ava munoona vakabata takazviziva tichiri kumba mukana vatauri nyaya yekutaurwa ingangotaurika sekutaurwa vairikiita but inini mba mangu ndogara ndega handira mudzimai pamba pangu ndosiya ndakakira ndabuda zvinhu izvi zvakaitika ina ndisipo ndakandatenda kutenga foja kumangana ndakatongosvikawo vanhu vakatongozara kumba kwemuroora ini kumba kwangu ndandakatokiya dhora makiya yangu pandii ndipandogara paanenge ari saka zvotondishamisa kuti zvikunzi munhu anga ari mumba mangu ko kana anga ari mumba mangu imimi zvinoreva here kuti ndoti Sano Jona ndiwaona wana amaiguru angu amai sorry Sano Joni ndiwaona vaina amaiguru angu aipi anditi vakarara vesapa na amaiguru angu ini ndovamirira kuti vaende vabuda apo ndozomhanya kuti iwe ndakuona amaiguru angu amaiguru ayo asisipo murume wacho asisipo ayo ndakutaura ina ndisipo ndandaenda kutenga food ndandisipo pamwe ndandakakira
Ana ngukupa ngukutijikira kuti ari kunzwa kabatwa munhu. Munhu anobatiwa here ari wani katwa tu. Aiwa. Munhu anonzi mosha inonzi kubatwa kwomunhu anyanya. Siyezosisa. Kubatwa kwomunhu kuri pakasiyana siyana. Exactly. Wani kuna anogona kubatwa. Akabatwa achibuda mumba makwe osi. Exactly. Yaminyarikani mabati. Exactly. Mataura shokwadi. Akabatwa ari mumba mangu. Kana achibuda mumba makwe. Achibuda batwa akakarumba mako iwe teerera udzi iyeye akakarumba mako mhosva haibvumiwe uyu muroora wako chaiyeye uyu uzwa ka yazvinoziva kuti dai akarumbe munhu okuko uyu ungadei usipo apa ipo pano patiri panapa ungadei usipo saka uya ndemuri dzomukadzi muroora wako uyu saka uri kuona nhasi unoiwate zvarakubatisa saka zviri pachena kuti iwewe mhosva iyoyo uinayo zviri pachena ari kupupura zvechokwadi. Vagomba ndaikumbira kana dai kuri kuti mukaiti mbijana siye totora imwandira inini nemhaka yekuti pandenda kumbandodarika ndipamba badhara umbowo wandinawo ndoda kuti nditi mubati mudhara chibanda handitika pavakauya ava mungoti muchinda akauya ikoko kudare uye muna mofati handitika achitaura nyaya yake wekuti wacha akamubata handitika kana kane umbowo sei ari kuda kuti ataure nyaya iyo kana kuti umbowo uri kubva pakuita sei zvakasawa nachibando kutozviroera kachindo mwabvunza isusu vobva vakuudzai ndovaiti kuti neso nyaya iyoyi yezvandikutaura kana varivo vakauya kuofisi vachitaura kuti sei amai ava vari kuvataura kuti ndakavabata ivowo amai vava naivo vaipakamira sei zvibude zvinokuudzwa nachibando itarisiro yako uri kuti panobata vanhu vairi wani anobatiwa achipupura wanga anayo but nyaya ikiitika ndiura iso mukana utaura ari vakaita kana pachena nyaya iyo ichatomaita dhabhuzimina iyoyi tiripo pakuda kuchenura dunhu anzi panogona kuita dhabho zvimina saka kuti nomhanyirei zega tinongoita dhabho kana zvichibuda tochenura tonatochenura zati anasochenura kana pasinawo chabatwa hapana chabatwa asi kutarisira kuti painozonzi yabuda ine chimina chaji yacho inofanira kusumuka zvokusumuka kuti itapedzerwa nguva saka regai tiijambise isei panext dare redu moshedza vamuri kutaura vacho namawitness vauye vapupure 24 right simukai shedzerai vamwe razaripo sakumazazira uyaine nyaya